Unza zvoda tikutaurire. Rasta. Yes, sir. Gawa. Ndakataura nemwe mupesa anonzi Clever Muturu or something like that. I forgot his last name anyways. Yeah, I don't know what you don't know is dance. Why is it? But I don't want to find it out of England. I'm not England. When I go to London, but why is it London? London, I am not going to say. Was it Scotland? I was Scotland. I don't know London. I know I just UK. I just. UK. Oh, right. You Scotland, I wasn't going to make it. Make you, we are going to manage Muscano Nafito. I don't got a foreign Scotland Island. The big teach. Big teach Takamona. Big teach I can think at 20 beers. Store that. Dance. Big up big teach. Yeah man, enough respect. Salasa I know from the heart. Yeah man. Big up big teach. From the heart. See, some of them are fake. But you don't know. Mbare with there. See? But anyways, Sana clever. Clever you go. I can't tell you. That's junior thing about I tease it. I can't go tease and you make no check. Auntie, the clever. I can't tell you. The King Alfred. King Alfred Ave Mbare and Shama Junior D. King Alfred Ave Mbare tingati kunye atichandi nozande cheuti ku Glenview vanoti aibatanza kuti Mbare Glenview kana kuti Glenview Mbare zvichireji kuti aingotiwo tikabva ku Glenview anozoswera ku Mbare achitoona ndopa unongwa kuti ndine mafesi ndogara ku Mbare but ana mudura agara Mbare na kota fozi ndoko akagara uko kuna unoziva kwa kuna ndini unoenda kumashamba nzou ndokwa kwairosha airoja angane kamukaka nini vanondoziva kuti mabhosi katiko kunhindu yatori tikokota fozi nenyoko tinotonge tumani tinozimba tinonzi kumapurazi makombozi exactly ndakaenda unotoni ndakaenda udomboshango zamakombozi ana King Alfred anozoti angari mwangu zvisabhatuzanya zoti foreign over anoridzaridza kuti madoo plates obva unonge chiwatopenga hama akazongatoobho akazongo vaisa akatengwa imba panext to mokwawo inoketemwe nyika hazodzikura ukombonyika kwangani but zvokuti agara Mbare kunyeba Mbare akungozikanwa kakuno kozvokuti akatanga 1988 kuita sei kuridza ngoma reggae music anairidzira kumba kwavo pamakaseti vanobva taidziteerera wandirafa tichiridza makaseti 88 uri padheni pako vaone makore mangani 88 iwewe inini personally ndandine mirandiverera Sukumare 12 years, 11 years, 13 years. 11 years. Ndatoverenga kudhara ko. Ndakutanga zvinhu zvakudhara. 88. Zvoti nyembo mune iri kutotyisa nyabvitaro takatanga kurova. 88 iridzi. Cherege music unotainedza music. Ngoma. Iwo 88 wangwane makore mangani. Wakatonga kana form 2 wangasati wasvika. Ndasenda tombotanga na form 1. Wangasati watanga kana form 1. Grade 5.
88 wanga grade 5. Yeah, usikaburidza. 88 junior D anga grade 5. Ye Alfred anga kutoridza. King Alfred akatanga kuridzidzwa naye uyu junior D 1998. Handiti ndizvo. Alfred paakauya akatikonyana kunyepera mabhulangu. Kuma 92, 92 azvito. 93. 92 azvito. Azvinoiti. Kupi. 90. Kupi. Letton. Kupi. Takatanga kuridza Mr. C 93. Ndikoko yakunopera ku Mr. C. Mr. C zenga. Yapera 94. 94 ndo patakazotanga pajobs. Ayongoza tokuridza ke. Angatangara kusizi. Ayongoza tokumbonya kuridza. Badi kuri vibazo acha nenda kuridza kusizi. Iyo kwairizwa nana ndingi. Rapneck ndo yauya kusizi. Madhezi atakapedzisa kusizi. Takapedza vanhu vakasumuka kusizi vakutorova ngoma kutanga kupinda mujob. Kusizi takataka kutoridza. Jobs dzakatongochipita tagota. But jobs akatora time kakubata kai. Bosi akatozomboera takatanga chamborezwa tuma tinsing. Takapedzera anakirwa chara kada. Chingova trainings. Ndomapedzera takazata tuma bendi. Alfred futi achizouyawo futi tichimugesta. Takatompinza takuridza usiku. Anga asina kokwenyera. Anga ane chimwe chitendebho chake chinenge chikofu nacho chokakofumani. Kofumani wacho anomuziva. Anonyepera 88 wazikayo 88. Vakachana. Atichunya tukobalansi tuvanhu vanokwasinongana sendi. Abati mfesi wako anyways. Wangu kukwanisa kutaura kuti 88 azisi. Ewa 88 anobhaisa. Kana zero utori King Alfred akatoziva ndini akatomukira akatotodzera vanhu chokwadi. Ndokambayo. King Alfred akataura chokwadi achidza nyika yese. Kana kwanomboenda achita akanoridza. Wazvinzwa clever. Uyu munhu akutaura kuti pamwe tingangoti ari kuclaima. Clever. Uya Junior D ati ndiye akamupa zita rekuti King Alfred. Junior D. King Alfred, yes sir. Hati takatoagira mabiza. Chobza mpenzi wakanani Ephraim wawo uzobama ari kuti wakatiza bebe. Amene murakatira wakarwa loyo uyu Ephraim. Ephraim ati ari kuIngland. Ndiye munotanga kuendesa Alfred uyu. Kuingland. Iyo, muni ane kanogara kuningi Manchester. Yeah, Ephraim. Ephraim. But the money Ephraim when I don't know Manchester. I'm sure that's the same guy. Rasta. Asisina Rasta. What's my desk? I got this. When I don't Ephraim that I'm on Manchester, but nena number tower and yet Chicago, but I think it will. I want a video I know something to you. But I got no matter. Was Ephraim Muna Stafford. But do the naming key. The ground doesn't Stratford Bridge. Stratford ground Raju. That guy in the one face and no matter. And that damn quiet pop when the one face and no late to Sarah. Straight. The damn Bashaman and discuss Yan and Amo Shaman. Shaman never foreign Shaman. Never Canada, Shaman will also read the Shaman Club Lassan. I will end this. I will raise some around Shaman, but see and in the moon, Shaman. No matter. Rasta, they don't have a carpet, Shaman. I'm a carpet here to pin one, and I've been in a booth. Papa Simon to guy. Rasta, they don't take around in Ninigi. Scarf and the Mariam who is let's take around the scarf. The window would Mayaka. In Nascata Mozoshi, Pandit in the cook. Tagangon's Archie, train, she taken down. I made what I'm going and the one face on the town. Or town, Saru or something like that. The other promoter show. Tabak party go. Later, what did you? But I got to sugar somewhere because they are going to link in through
chimwe chipepe chinonzi Caro. Caro anogara uko Magribhi cottage. Real story rasta. Real story. Napeza na Manchester waisiya. Ndiri Manchester memwe takugariswa kaenda takara ka. Atutomboziya kwandiri kandi ripore ndakakiti kangu. Wona amwena nesecheuka. Nebackground nemanamba. Masiti anga masiti ka. I think it was 2002 or 3. I think 2. 2002. Yeah. Today also ndiri paningi. Panomara pepe. Natanga nditenga tuma fish and chips ka. Ndikufunga ndikusparka nditengera neboys. Nangapana kazoita mari nezve ma credit card scam. Avana kana mboni pasenti ndavaziya pana wacho avana kana basa anyways. But ndikotaurawo zvangu straight no mara anotondiwitnessira nyaya yacho anyways. Wadzera rasta. Tivatengera chikafu apana vasangana senti. Takara kapepe. Tukurara pasofa. Dara rakandisina kana gumbeze because how many nights? 2 weeks. Another ticket ndakaridza ka. Nasi. Ndakagara kwa Tau 3 days. Tau agara ku Jane Gulbo. Agara ku Thames Mead. Beside the Thames River chapo. So that akwata unandribo. Thames River ndo tinoona mafilimi anopinda nomuseri kwemadheni. Iyo kune mvura yakachina iyo. Yeah. Saka tawagara pa Thames Mead papo. Uku wango cross achi Thames Mead unongwa kubaki. Essex. Kubala mnyado Essex oboina ku Lewisham ndo kwe Saxon. Yeah. Ku Essex iko kubaki ngono kana sangana sister Grey. Mu street. Echimwe chimoko so chinozidora. Chirokona dora osirongo kulingana. Chakadaro. But anyways, ndakasangana sister Grey uyo pasel. Bristol uyo pasel penya. Ndasangana nawo mu Essex. Backing. Ndasangana nawo mu street so. Ndakatara sister ndokuziva ini. Wajara iyo unonse naka awusingona mepose na engine. Ucheke chikuti kada hantu ngoita se. I'm touring, you know what I mean? Scene. But anyways, kwatawa zvinhu zviri correct. But hey, panazoendeswa kuManchester angari ma1. Waibvumirei kuenda ikoko? Ayo, nasikaziye ka Lloyd ndanga nelink neni through Caro. Waiziya? Eka but wakaona zvadhakwa wanga wakushingirirei. Aya chinzwa yakazoitika. Takwe. Akati akuda macheki aya mapaycheck aya. Ndakatokumbira ningi mpeso wangu angamotaura zita rake maningi kose confidential. Abatotenga macheki aya foreign. Abauya macheki aya nezita rangu. Abauya. Abanotora macheki aya. Abasuno apa mana ekim. Macheki aya vanotozwa zvema credit card fraud. Abanopa mana ekim vakansiya. Dakunza akatoenda neni kune mana egimba acho. Akandisiya paningi. Pa train station akaenda. Kuti 1 hour ndakamira pa train station ndiri by 1 hour. Rasta ndishikangano rasta. Unozwa adzoka. Ayo akatondibhosha. Because zvinhu zvaakatenga ndozvaitisa mari. Kuzvinzwa gawa. Ndadzoka pai. Yabva adzoka. Takakwira train. Tataburuka London church. Not kuti London ekunyembera inotaurwa nevamwe. Taburuka London memwe. Munhu abudisa zvimatickets hobhoso zvakudhara shamwari. Zvebhazi. Ndakamutati amekichi inini chitenga rangu ticket because handina kuzvijaira zvenyu zvokuti munojamba muchibuda muchidayo handina kuzvijaira. Tabatenga yabva vangoflasha chake chakudhara. Tapinda tanaenda kudheni kwekazini yake. Ndanenzara, unoziva nzara, hongazi. Kwira gomo so, tienda kudheni kwake. Kazini yabva yakoma. Zvakanzi munenzara, iyabva kuti tina nzara, ndakati mai ndinayo. Ndakatopiwa chikafu chemukadzi wekazini yake.
ndochikafu angari nesi mukadzi wacho saka angaenda chigraft but ndofunga angaita kaovertime saka angatononoka kutodzoka mutini ndakatochirova nzi tawabva azotifonera akati achi muri kuita sei takati titonasi takutaenda pangu padheni chaifamba shamwari unoziva kuengland akuti kunyanyofamba famba ka you become a suspect kaisu Papa Madezi knows that step yangu and famba I become a suspect. I see no more. Why is it? Tawa bawe banditora ba organize a show. Kaunga bawa so amene kaka organize kaunga akatavini. Kadikidi kango pindo akapinda 100 kaneka bu. Savzaita mamaridzwa nemfana DJ Rob something. Rob Life yeah. Fana DJ Rob Life. He was one of the DJs in Zimbabwe. Lloyd Msara anongozviti anoridza but haaridzi anongoshandisa zita kuti DJ Lloyd Msara but kunzi ari kuridza pamushini haaridzi zita rake rinenge riripo paflyer but kuti azobata ngoma dzacho abati munhu ari fast one munhu akakurira muchingende waiziya zvechisaladi vanhu akaenda kuengland kudhara waiziya but anyways zvodaro taridza kakwaikuya ndofanira kudzoka foreign ndakutaura kucanada kudzokera kucanada kudzokera kucanada about mangwana acho ndaplaya kamuteni ava uri muengland ndiri kubacking manje ndiri kubacking tawakati kondege yako ndengwai ndataura kaini 11 o'clock apa ndiziye traffic kuti traffic ma1 kuengland shamwari ndachaira kazvetu zvemunomu zvokuti paairport 15 minutes tasvika ndamuka na7 takada 3 hours shamwari kusvika kulondon Nito 3 hours apa pane distance yakareba padiki but traffic because morning time manje aise saka traffic manje kusene ku-UK is deadly ma-trucks vanhu vakuenda kumabasa tapana ngoti hapana kwatenda tatafonera tawo takamutaura kuti ndatosiwa nendega because you need 2 to 3 hours for checking tawabva vafonera vanhu vaiva vataurira hano unobhadhara 100 pounds tawabva abhadhara through credit card yake zvaita bhu but mangwana acho ndakazondoraramba kwatawu bvaita make sure kuti ndaenda paairport anonzi tawu musarurwa something like that ndatokangaona last name yako but I think ndo zita rake tawu musarurwa ndokumamwe place ane munin'a wake anonzi Tafi cousin omunin'a wake andizivi but vaitanga mabrothers waiziya ndo vanhu akanyatsondibata boss ship iyo but hai yanga ari mawani because same trip iyoka even patakaridza kushow kwatakaridza kulasanza kwatakaridza nandi sound effect yangu yaida kubiwa nemupana waking alfred one of his group yakatozobuda ndatojampa ndadaurwa futi ndaida kupurwa nepfuti nabouncer futi ndichikidzira namutaura kuti get the fuck off the microphone sin ine ndiri kuridza aya handidi clash handiti why do you want to hold on the microphone when Mad Minox is playing? Just because you are from UK. You understand? So they have a clash here, clash here, but anybody that clash in a Mad Minox, I'm ready. But this time, no any stone bridge passing. Yeah, man. Rough cut, yes. Rough cut. Stone bridge. Wembley. Willisdale. Housedale. Don't know where now. Don't go to any artists. Now we clash for free in UK. Yes, any Zimbabwean selector. For free. I'm not going to take a ticket. Don't give me no money. I'll clash for free.
in UK with any sound, man. Yes, sir. Yeah, man. Serious business. What's rough cut there? Gapi ranks and England. He was just a youth. Who is there? Muno understand the jazz what? Jazz what? No, just what in the some better producer one bounty killer. Okay. But just what started with the rough cut at 12 Donovan Crescent. Ask him, he will tell you. He started with the rough cut. Actually, this is why he was being taught how to do everything: vegan, chicken, bubblers. You understand? Bubblers is the main producer with rough cut. The biggest producer with rough cut is Bubblers. Vegan plays drums. Vegan is like a session artist. Vegan actually played with his name is Vegan Drums. He actually played with Janet Jackson in Wembley. Yeah. He was playing Janet Jackson's drums in Wembley. He's my brethren. More time I talk to him still on Facebook. But my original friend out of the whole crew is Anthony Bongo Dashi Thomas. You get me? Yeah, man. Yeah, man. Anthony Bongo Dashi Thomas live on 19 Harvest Road, number 7, Willisden. When Willisden and Housedale, the same area. You get me? You go on from Victoria, you go on 100, I think 100 Willisden bus, and you drop off a Harvest just by the corner there. If you take the train, you take some train, I don't know what color it is, but you drop it Harvest. As soon as you come off the train, Harvest is right there. His house is like 5 minutes away from Harvest. Or if you take a different train, you drop off Queen's Park, Palace, almost close to the Palace. You walk about 20 minutes. And you catch Harvest. Zimbabwe. You get me? But you need, and when you're say London, no one can tell me about London. I don't live there, but I know it. You've been there. Sure, I've been in London how many times? Over 40 times. About 50 times. To be more than some of the guys who are in the UK. Yeah, man. I spend more hours in London more than the people who actually live in England. You get me? Yeah, man. I'm not a country man. I'm a city man. That's why you're always in the city. So you're different from Major, you're a country boy. I'm a country boy. Country boy. Country boy. No. Major is there. And Booker T. Yeah. Major E, I think he lives somewhere, I don't know. But it's not London though. But now there's Ireland. Ireland is trying to, bring back the legends. Because Major E is one of the legends. No doubt. Because he started in the early 90s. He's one of the legends. Yeah, man. And Booker T. Yeah, Booker T. So we have to big up Ireland, for respecting the legends and noticing that there's people like Major E and Judgment there and whatever it is. But
But life is not about reggae music, it's about love. Yeah, man. Reggae music is reggae music. Reggae music is love, unity, and one blood. That one, no. You see, reggae music, you can rise and fall, but you can never, until the only time you really fall is when you go 6 feet under, when you don't exist. Me, I exist. I fail, but I still exist. Yeah. I'm a brand. When you talk about Mad Minox, they know. Mad Minox is original. Foundation from Silverstone, from steel.